Ndakamutengesera mombe nerudo ndichifungidzira kuti kumusimudza wachaka kuroora navana vakaroora navaro vadiki ndikamupa mukana wekuti rimwe gore ana kuti madonje akarima donje pakunokohwa donje akabuda ine 7 girls akauya iye asina kundipa pfuma akawithdraw imwe mombe yake akanogare girlfriend baba ndikubatsire someone manganyora pfuma yangu haana kundipa haana kana pfuma yangu yakandipa kutangira pakuti arikuramba mwana wangu ndatenda kwasha wakandoga wakazarisa mundowaridza vanana pfuma kana sei vanoda pfuma yavo ayo pangu munguta pamwe kunyepe wakaro tawarora nechimwe kumari mari tinoziva kuti munhu akaisparusamba kanosa $5 kuti aroora parusamba ukaisa chii momboita dzinhu zvatakaita machenjero atakaitwa taienda kumasuku dzidzi saka kama pasina kuchenjwa kwakachenjwa grosari nemombe 6 saka ndakachapa saka pandakabvisa grosari ndakadyiwa nevanhu vakaungana vanhu akabvisa mombe ngani akabvisa mombe 2 makamuchaja chii ndakanda muchaja 6 pagrosari ka ndandiri kuti ndisana mudzombi ndatenda sumirai maburi namagarira apa tisati tizvemagurosari noenda unoona chikopi ndokwamboita zvemagurosari muno mawaira khuma saka tindi kunyanyorasika makanyorasika sei tiri kuregedza ime muda mombe dzenyu kwakasa mombe ngani mombe dzangu 4 dzakasara nemachira yaamai gumbeze rangu sutu yangu nembudzi dzangu mbudzi ndedzei dzadzagara dzichibviswa dzekusungira dzedzingani pakabviswa 1 pakasara 1 asi 1 yacho akazoita auya achinyepa panyaya dzadzichitika idzi akati chibata imwe yacho kana ndisina kuzodzoka kobvisa mbudzi nokuti pakukumbira mukadzi wangu ndaakuti mbudzi saka indatowa confuse yo amene kana mukandibatsira ndada kuziva kuti hana kana mbudzi yaakabvisa aiti zvaracho unawo 50 wasara mombe 4 ndizvo ndizvozvo waamunhu kwayo isusu uno kuti rwanyama mwapabari mbudzi mbiri ndizvozvo machira amai suti yawo gumbezi ndizvozvo nawo apa zviri zvamakutaura baba amatakadya kare hatichaziverenga apa sina magumbezi takuta nyaya mombe nembudzi aiwa adharaka ino adhara mira iyo tikuzama kuti beti machira tikuaisa tikuisa machira amai mombe tikuisa mombe 5 anuwa mombe ngani nenawo ye tibvunze kuti nenawo tikutsana mombe yeumai
inonzi rozvitsvaga wega pane karakta inenge yako ita kutoirisa vamwe vanhu toshanda navo zvakanaka toti mombe umwe yozoendesa nechitoazozwa kuti mombe yakauya but iwo takutongoti mombe 5 baba agara vageza zvinhu zvavo mai vagara vageza zvinhu zvavo nemachira mbudzi andazvibisa saka oneka kuti mombe mbudzi 2 nemachira ana umwe ngave nedambudziko nazvo handina zvinaerenga munotoshanda madhesisa yavo kudai dai wanzi community service unobvunza kuti ndichazotanga kana ndapedza kupuwa chibage ndozvakuda kutiita nekuti uda kuti ndorerutsa taura zuva kana muri nemara kana kuita une maoko akakwana ndiko ndinopinda pasi mukorokozo here shamwari ndinogona kuchaja kana kuti mestasaizi privilege wapiwa kuti utaure zvaunokwanisa iwewe ukaramba uchidzedzereka dani richango kupa mavhiki kana 1 day ndozvinoita kuti dai rinoichibei 3 months dzemombe 2 osara mombe 3 tokupa dzimwe 5 tiri vanhu kwamboza wane mombe 6 nemombe yako yehuru ndokurova mukadzini madhonti achi mazuva ano akadzara bhokisi redu remathings nekanzi fragile and with care ndo akadzi atanava aunda zvokutamba tenda unosaina ike takupa 2 months mombe 250 pamombe kana ukazoona mombe nema$50 kana ma100 ndizvozvo isina mberi dzakachacha mari wakuwana yabva pamukaka utora make sure tova nemadhirama acho ata problem nazvo zvaita baba totenda ndotenda chakaiaa